tisati nazvedu asi takadzidziswa naPauro Mwazha weAfrica. Yeye Pauro Mwazha weAfrica 600 BC mukati menyika yevakorodhiya inonzi Mesopotamia. Pakanga Esdras akanga achizvinyima zvekudya nevana vaIsraeri vachifungira kuenda kunyika yechiIjipita kuKenani kwavakanga vatapiwa. Pakanga pari pakati penzizi huru dzeEufuretizi neTigrisi mukati megungwa reUri. Iyo nyika iyoyo yava kunzi Iraki nhasi. Vana vaIsraeri vakaturika ngoma dzavo pamikona chando vakazvinyima zvekudya vakatarira Jerusarema. Afrika yedu. Asi Esdras akaona chishamiso, akaona murume uyo munhu mutema akanga achibhururuka pakati penzizi huru kumusoro kuNile, Blue Nile. Akatarira akaona murume uyo achibhururuka achiuya kuAfrica. Ndiye akaonekwa kwapera 2532 mukati menyika yeZimbabwe. Ndiye Pauro Mwazha weAfrica. Akanzi naishe kumbira kwandiri ndikupendudzire nhaka yako, undikumbire masomo ako tipe zvako kusvika kumigomo yenyika. Akachidzidzisa Pauro Mwazha weAfrica kuti musarwe nehurumende iriko. Ndiye akachidzidzisa kuti kune zano. Saka muona nhasi maita vakoka vauya pano, tine mufaro mukuru. Afrika yedu. Zvino kuuya kwenyu pano vamamoyo kwazadzisa mashoko ari pana mapesarema 100. Nokuti imi muri mai venyika yedu yose. Mauya machiropafadza nemashoko azere nezivo nenjere osiya pose. Hatichaparadi nokuti matipa zivo nenjere.